Zia or Eco Cash promotion. You simply transact to earn at least 30 points and stand a chance to win. Now, to earn points, you cash in, you send money, you buy airtime, you make payments or receive money from the diaspora. Prizes range from cars, a dream holiday trip to Victoria Falls. We also have your cows, your solar systems, your Eco Cash, dip freezers, gas stoves, your television sets, smartphones, grocery vouchers, and so much more. Use your Eco Cash super app to transact, and promotion runs up until the 31st of August 2026. T's and C's apply. And at Eco Cash, we say hashtag is the way we live. And Eco Cash will never ask you for your PIN, your OTP, or for you to pay anything to get your prize. So just be on the lookout. All right, we go in with our random question of the day on a Thursday. So, quick question before we get into the actual question. I'll start with you, Saki G, but yes, for you too, right? Yeah. I want to find out, you're logged in right now, I want to find out from you, when was the last time you changed your phone number? Oh! Have you ever changed your phone number, or you've stuck to the original number? No, I No? didn't. No, I changed my phone number. You changed your phone Yes. number. Pandakatendeuka. Oh, yeah. But zvine chokuita ne phone number. Ibhaibheri rakati flee tiza neupenyu hwako ukaramba urimo imomo You had to change that number. It was important yes, for you to change that number. I changed the number. I deactivated my Facebook account, deactivated my Instagram. So the one that I have, yes. Ndikati rega nditange patsva, but unoona zvinoita madhimoni. Yeah. Pane madhimoni anotsvaga Yes. agokuwana. Nemamwe atori residual. Anenge akasarira anenge mumakona Anokutsvaga agokuwana ipo panhamba itsva okufonera. Oh man, dude, I was not expecting this response, but I think, listen, you are in line with what we want to talk about today. Because usually, you will find, Guti, you can lose your phone. Yep. But you can just go kwa unoende kokuona maudzonda kabirwa phone otopiwa line reaching Yes. maintain at that same number. Oh yeah. And I know that munoma mu Zimbabwe zvinenge zviri nyore kuti you can just go and buy a line J. But in other countries, do you know it's very, very difficult to get a new line? Yes. For security reasons. Why are you changing your line? They Yes. would want to know you have had maybe a long run with a certain number. Now you want to change. Why are you changing your number? It used to be like that because it used to cost a fortune to get a line. Yeah. Kare angatori mawani. Yes. Eno cheaper. You can just, get a line pawadira. So the conversation that we want to have today, I want to find out from you if you have ever been in a situation that forced you to change your phone number. And I was Congo and Suda was not relocated. No, we don't want those reasons. Yeah. Changing your phone number because of someone. Right. Who is that person? And we also want to find out what did they do. Because people change line ravo for my reasons akawanda. But also chinjira munhu ka. Akuchinjira munhu akuna kumira mushe. And just the backdrop of this conversation that we are having today, another case of a hot topic that did not make it to the hot topic. Yeah. A guy who was complaining about a wife changing their number. Yes. No, just like, listen, it's hot, but it's not that hot. Yeah. Yeah, but it was just a husband who was just complaining to then say, mukadzi wangu akangomuka achinja line. Right. Nditsana nguroti wachinjire line. Yes. Right? And I was like, I think pananga ane nyaya panapa. Yes. Haungochinje ka line. But kana wakambochinjiswa line na someone, anganyanya kuita sei. Anganyanya kuita sei muni. Indangamboita stalk again. Yakandishungurudza kuti ndaiti ndikaibloka yakanobudikira baba ndikatozoona kuti chakungodiwa panapa ka chakungodiwa panapa kutongoita a new line, a new phone number. Yeah. That's how it changed. Akanoroma mabude and aitanga akati ku Facebook anonziza
nguva yandakachinja Yes. anga akunoti kufacebook manje Hey. at least meta akatiitira zvakanaka Ah. so taizongonoti block and Uh-huh. yeah but pafoni uchiti makaiwana kupi nhai foni yangu Right. imimi And Onozishaya, they will look for your number. Like I am telling you, it was because of an ex. Okay, not because of an ex, but yeah I wanted to Yeah. live a different lifestyle. Yes, You get, but- but ex yeah, it's in the lifestyle yatairarama yaisafadza Mwari. Ndikati ndini rega ndisiyane naex uyu You are zvatuketi so hazvifadze Mwari ndisiyane naye. it was because of a lifestyle reasons Exactly. you had to change that line iye ndiye indipinza muma-lifestyle choices akadai. sakile uri kumunyepera newewo waida kupinda Pacho, ko handiti ndiri munhu wenyama here. ndiri munhu wenyama iwe ukati diabori munyengeri Ndikati no. This is Diaborosi. the behind the girl But the devil said no. I am very akaiwana. Yeah. Nanas, I still block. He comes with a new number. I still block. Iwe. I promise you. anenge aitsvaga and I think for us it's very easy Right. for someone to get macontact edu because umwe munhu anongoti sha unosenza nakudzi unosenza nasaki no ndine kabasa kandiri kuda kuitirwa ndine kaevent kandiri kuda Achinyepa zvake. achinyepa zvake iye Murevi achiziva kuti wenhema. akanyangira Murevi wenhema. Sezvatati. Sure. But you know, when I changed my number, ndakafila kunge ndaviolatwa. Ndakafila kunge like seriously. Wanditsoma zvokudaro zvokuti ndakutochinjira number yangu iwewe. Like come on man. You didn't feel safe. That's what happened. Kuti munhu atokusvitsa papoint yekuti you don't feel safe in your own country. In my own country, my friend. In my own country. But have you ever had to change your phone number just because of someone? Guys, ndakaononge ndasarenda simba rangu stereke. I felt ndakanzwa kunge ndaundurwa kusara because of a person. Yeah. Ndakutonochinja And number I yangu. hear you. Vanhu musadaro. But let's hear you. I know someone has got a story to share. You can connect with us at Star FM. Hello? KBG Saki. My guy, are you well? Saki ndo rutendeukawo asakane power. Uchinga line. Makabatirira pazvivi here imi? No, inini kudzilaenda ndoshandisa ndakatengerwa ndiri form 1. Wow. Brother yangu nonzi Kariro. So I think lendo ndarishandisa for more than 20 years now. And inini mange ndiri munhu waya ari empowered. Zvekuti kana ndisingatodi kutaura newe hane mbukunzvenge kana kuti ndotongokuudza handisi kuda. Kuti munotsoma riyeri. I think because you're a guy. Yeah. And handombokupe reason why ndisiri kuda. Because Hey. ifoni Handisi yenyu. kuda zvogumira ipapo. Ukaramba uchitondinetsa ka ndinokubloka. Iwo ndotozochinja line wakufanana ndisina kubloka. Iye ndiye angatochinja. Kuti afonene risina kublokwa ka. Kutoti inini ndichinjiswe naye. Akachinja tombloka futi. Kana zvanetsa tozoda kumuendera tomuudza. Mati? Tomuendera. Imimi ndima kutomuendera. Boza tiri zokuchinjiswa maline. Nevanhu. Network yako yoga inototemba line rako. Yes. Ende pane mari yako iri locked muline. Come on. Come on. Chinjiswe line nemunhu ndozodzimara wabroka ka boys. Line rinopinza mari. Wapedza. That is so true, hey. Saka dzidzai kuudza vanhu chokwadi usambonzvenge munhu KVG. But inzwa kana iri stoka manje watomuudza but mumwe munhu anenge achitongofunga do you know kuti vanhu vanoshandisa zvikwanisiro ufunga kuti vanogona kudika nenyaya yezvikwanisiro oziva pana mumwe munhu anotongoti but ungandirambe sei unzwisa KVG ka muunze kwandiri ndada kuti icho Bata wakadaro chipe namba. hayami dzako nhamba ndo dzatakuda manje. Hey, come on, that is so true. Thank you so much for that. Expose them. But you know, unongosingade kana kuti KVG azoexposa
baba vekugokwe unonge usingadi kani zvinhu zvakadaro. Azviite. Yeah. Azviite. A message also coming through on our WhatsApp platform says, Inini, I ended up changing my number just to distance myself from relatives. Vaigara vachikumbira mari. Weduwe. Vari kuita sei koma relatives? Hama. Zvokutochinja line? Hama. Haha, unenge uchishaya mufaro. Ndipo. Unoshaya mufaro. Kumwe kukumbira kusingaite kuye kuti ukangomuka ndipo nipo ko amuka nefluka mwana amuka tioneyo atafunga kumhanyisa kuchipata tokumbiro mari gare zvazo ipa zvadai. Hama dzenyu dziri kuziziva here kuti muri kudzichinjira malaini nekuti vanyanya kukumbira. Star FM, hello. Senzenina. Good day, guys. Nice one, my guy. Baba I throw big, Baba. Now to get request, you sing it, we play it. Exactly. Saki Gonzagalan. You swim in our shop. I'm not cringe. Hey, guys, na yama line bagai pai. But we change swane mune rebabong. Twitter say kunevana. Ina di change. You know it's here. I'm a line. You know it's 3. You know it's here. Agona kozi aninga zo change. Aningo it's ari mupamsoro. Number you aizivi nywa nokuita mune line chete. Yeah, makanotutsira baba. Exactly ba. Ndokutozvipedza. Sure. Yeah. One bad tell so. Kuti tell one ina line. Ine line achoti tell one futhi. Makanorowa mabude baba. Takatonanga. Mungaswera muchinetswa. Why? Someone is saying block them. Doso tanchitaura kuti unomubloka ka anonobudikira kumwe. Vanhu ivava hamusitombovaziva zvavari kuti they will call you with a new number. Achakufonera neimwe number kana utotoshandisa imwe number yemwe munhu. Ane time. They are so relentless. Time vanayo yekutonotora kunotenga rimwe line wototanga futi kutsoma. And ndozva ndikutaura kuti zvinenge zvanyanyosvika papi pekuti unozosiyiswa line rako nekuda kweumwe munhu. Zvokuti energy yoyo dai veiisa pakutsvaga mari. Aiwa, vangadai vari mbinga chaidzo. Star FM, hello. Hello, KVG Nasaki. Chibaba muri sei? Wakambofonerwa nanachibvayo fake kusvika wakuboekana here. Imimi manje. Sekuru ndati nini ndakafonerwa nanachibvayo svika ndarichinja line, ndarichinja pamwe pachona handazochinjirwa munyezi mulo ndautaura chokwadi zvangu. Baba vangu maifonerwa nenyaya yei? Imimi. Vanzi senda $200 kupe 50,000. Akamuudza kuti ndakatohotspotwa newifi yemusavhira wangu yote. Baba wangu, ya pachipisa. Ndachichinja line ka. Ndakabloka ndobva ndaona futi vandifonda nemwe nhamba ndakati kwakanaka here ndaupdata status ka kuti ndakushandisa nhamba idzi sekuru ndobva ndaona futi phone call ini mukuru vachitsoma munhu. Ndakatombonga kuti pamwe iprengi ka ndikazoona vanhu vari serious ndikarichinja line hai papa ndakugona 71 izvi. On 0772162651. You can keep connecting with us and let us know if you've ever been in a situation that forced you to change your number just because of one person. Anganyanya kuita sei kwa munhu ndiani kwa munhu ane power iroro. Pana mwana anongokurerutsa guys. Star FM, hello. KVG. My boss, are you well? I'm well, how are you? I'm great, thanks. Talk to me. Makambochinjiswa line nemunhu. Ndataura chekutanga chamakumbira munhu atanga kufona nhamba. Yes. Ndinokuinga muchenjeri kuwingwa. Mera zvenyu mukumbira nhamba dzevanhu. Achakuingai. Manje ndakazomborichinja baba ndaita chimwe chidhura. Chaifona kusina masikati panhera apa uri padzini namagaba. Aundorichinja KVG. Mati?
Hatina kuinzwa muri kumhanya. Mirai pane Kumhanya kamuri kuita. Ai mukati pole pole hande. Zvishomani. Ngati takazomboita chimwe chidhura. Mirai chifake note. Maishandisa mafake notes. $100 bill baba. Wakadira mafake notes baba. Counterfeit. Yeah. $100 bill. Imagine. Chiri chidura. Ende chancha kutoda zvemelas ndo kutaura kwakuita. Abe wewe melas unayo. Melas haina chidhura ka. In fact, melas vakatosarura cream. Arunzudza. Yes. Vane cream yavo. Cream $100 bill. Nice. And is bo legit. Yes. Vavanotsvaga chidhura. Ndoda kuti timbovashora mbichana tisati taenda vatori legit kuno anzidza bo Benjamin chichichichi bo zvese zviripo vavatonoita chekutsvaga havana kutambidzwa ka vakachitsvaga chidhura chansiri pakati pemamwe manotes ari vakatoita chekutsvaga vakachiwana chidhura vakachiwana chisina mamwe mafeatures mafeatures atinoti iwo certificate mafeatures atinoti iwo mombe dzakauya mafeatures varume munozvikwadzisa what gain akanonhonga chidhura chake baba apa ko chancha comfortable icho chancha kutoona ka it's a wedding day, it's a wedding day zvikanzi kwati varume badai zvidhura izvozvo zvikakutsomai mukashaya mufaro wakanyanyisa yes shaya hope zvidhura zvikakunetsa ngatichimuregedza uregedze because aiuyu ndiri kuona kunge anga akuda kuchinja anga aona kati angaita seni yakati rega ndisiye mabasa akaipa man voice notes hanzi chikudhura chinonetsa kuona ndinoya chakageza aiwaka muri kuti kumba hatisi kugeza chinogona kuti unge chichitonhuwirira chidhura but hachina mafeatures akakosha chikaiswa especially masecurity features tikachivheneka hachina chidhura unoziva zvachinoda warova mairons akadzidzira because haunzonyatsochiona zvakanaka light hatitombodi zvemalights in fact ngatingochione ichi in the dark dumas yes zuva ratoretire baba ndizvozvo chinotoonekera kugomba awanyanya Zimbabwe's biggest promotion is back. The nation has been waiting. The winning is here. It's the Chaka Chaya Ziawagu Eco Cash promotion. Lots of exciting prizes to be won. 10 cars. A dream holiday for 2 in Victoria Falls.